Muri yeZimbabwe aiwa zvanyatso kubuda pachena kuti mnanonzi Tshabangu misheni yake yangori yekutora pati TSHABANGU yanga iri yengoparadza chinhu chinonzi TSHABANGU kuti abva aihwina. Ndonoona nekuposta kwaita pano paTwitter ende sasati taendera mberi nenyaya yedu inokurudzira chibva wasubscribe ulike uchina on the bell icon tambochiona maupdates atinokupa pano paZim News Live. Saka muri yeZimbabwe mukomana anonzi Tshabangu auya paTwitter enda akati CHAMISA is not vested with the powers to recall anyone from the position. It must be very clear and he must respect the powers vested in me. The law is very clear, otherwise I will take action against him. Let the law determine the judgment on 23 candidates. Today, then we will move. Saka Tshabangu sezvamunoziva kuti mutungamiri weTSHABANGU ndivanonzi CHAMISA ndovakafoma party ndovakafoma constitution, but ari kuti inini saSecretary General ndine mapowers akawanda kupfuura anonzi CHAMISA president. Saka zvinyatsobuda pachena kuti awi mukomana wega akutoti aiwa CHAMISA haana power pamusoro pangu ndogona kutongomudonedza zvira kuti ndiye akuda kutongotora hake party yeTSHABANGU achiti aiwa kurikola kwakaita macandidates arikuda kucontesta macancelors arikuda kucontesta pamwe chete naJema Fume meya waHarare hauna mapowers iwayo. Saka anoendera mberi achiti from onset my aim wasn't on being the president of this movement, but I am a kind of person who always wants things to be done correctly. All these false allegations being peddled against me must be dismissed, and let's focus on rebuilding this movement for it to become once more vibrant. Saka tinoona kuti aiwa Tshabangu atori mukomana nenharo autoti aiwa autothreatena CHAMISA kuti aiwa ukaramba uchinipikisa kana ukaramba uchirikola maMPs usina power iroro ndinogona kana kutongokudonedza. Saka unoona kuti aiwa Tshabangu aratidza kuti mukomana nenharo, aratidza kuti atova infiltrated neZANU-PF, aratidza kuti hachamuhwisisi vanhu vatouya kutojamuka nyaya ikatunidzwa chii chamboda kumboitika. Saka muri yeZimbabwe tidzidzei mafungiro enyu, pinda mucomment section medu mutudze kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, muchisubscribe kulike pachona tina on the bell icon tambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.